Right, muri yeZimbabwe inini ndiri 1 gig ndinoremerwa zvinhu zviya zvatotanga manje apa handisi kuda kutaura zvematongero enyika but kutaura zvematongero atiri kuda kuita nyika. So iko zvinezvi tabva tangoona kuti vanhu vanga vari kunetsekana kuti what is going on, zvinhu zvacho zviri kufamba sei, chichaitika nditi. So ndauya ndingokuzivisa update about nyaya yanyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu ari kuenda court mangwana, ende nyaya iyi according to my sources vanga vachitaura kuti zvoni pari kudiwa lawyer changa chiri kudelaya process nguva yese. Zita ranga rakachinjirudzwa imomomo kuti musvike mimi hama nezvinge dzichinomutsvaga nezita vanobva vavhiringidzika, but sezvine akazongowanika arimo hama dza in connection naye vakunyatsoziva zviri kuitika process yacho nemafambisirwe arichaitika zvinhu. So we are expecting him to be released tomorrow mangwana chaichai, ndopatiri kutarisira kuti mukomana anogona kungoreleaswa akabuda tikadzoka naye. Zvinhu zvacho zvinobva zvatotanga, and this time ndiri kukutaurirai patotaurwa zvakawanda wanda, akarohwa akatyorwa mbabve yake yekudidi zvakawanda musana zvizhinji handingataure, but munoziva kuti nini shasha yenyaya zvandichaita manje. Toda kuenda ipapo achireleaswa ndendakagarira nemakameras angu, motaura naye nyika yese yomuona. So iko zvinezvi tell a friend to tell a friend kuti garai masubscriber paCoolian TV because zvakuda kutanga. Unongoziva kuti zvinhu zvacho zvatogadzirirwa. So everything is ready and my team is ready. Iko zvinezvi kutogadzirira in the next 3 hours tinenge tichitokwira nigirikini tichienda paCape Town tonodzika ikoko togarira tonzwa kuti mukomana chichi change chichiitika. And pane nyaya dzakavanhu vakawanda vanga vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana in terms of nyaya yanyoka yemabhunu iyoyeyi. Fight yanga iri kutaurwa yakawandisa. Muziva kuti pane fight yakatangwa yana chimhamba iyaya nana nyoka yemabhunu, and a lot of people vane zvizhinji zvekutaura pamusoro penyaya iyoyoyi, kusanganisira iye chimhamba akatozobuda akatotaurawo zvaakataura, and ane mamwe mafacts aitaurawo, but vanhu vari kutuka vanhu havasi kumupa nguva yekubatanidza. So zvandoda kuita panapa, pane imwe audio iri panapa yandoda kuti muteerere mundiudzo kuti muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa ipapo pamusoro pachimhamba wacho. Unokuziva kuti timu nyoka yemabhunu timu geza yakatsamwa zvisingaite. So zvandoda kuti muite da kuti musare makateereresa mundiudzo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyo. So ndisati ndasiya makateerera, zvakakosha kuti ndigare ndangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa vane shungu dzekuvhurawo makambani, kuregister makambani. Pane vanonzi Mukoma Owen veEducation Research avo inova nyanzvi yekuvhurira vanhu, yekuregistera vanhu vasina mapemiti vanovarejistira makambani, wobva wakuvhurira FNB business account wakutotanga kutorana. Munoziva kuti muSouth Africa unozoshatawo mwana uri kuita mari nei, tenda kuti uiwane panodiwa registered company. So gara wakavhura company yako, you never know, because good luck rinokuwana kana uri ready une something chekuti unozokwanisa kuzviita se kuzvihandla, kwete kuzongoti ndakazongowana kuti tenda ndozodidi, musazonetsekana nezvinhu izvozvo. So contact him on the numbers that are showing on the screen, mogara mataura navo monzwisisana navo zvakachipa. Handikwanisi kutaura price panapa because vanozotadza kurara makungofona fona, but zvinhu kana uri serious gara waenda kunovabata panhamba dzavo ipapapa. So zvamanje manje sarai makateerera nyaya iri kutaurika pamusoro pachimhamba. And tiri panyaya nyoka yemabhunu, sorry ndanga ndakanganwa, musazoteerere kune vamwe vanhu vanotanga vakayamwira majournalist echinherera, majournalist mamwe anoitanga akayamwira ayaya. Kune dzimwe information dzekuti kuona isusu takanyarara is better kusiyana nadzo. Ipolitics dzekupi dzinotaurwa dzisingataurwa panapa paCoolian TV, hakuna zvakadaro handiti. I think makuzviziva. So sarai makateerera nyaya iyi muzondiudzowo kuti muri kuionawo sei nyaya iri kutaurika panapa iri kuudzwa chimhamba. Vana vemuZimbabwe, kana tikasanzwisisa politics dzamai ava vanonzi chimhamba avo, tinogona kutemana nematemo tikapesana tisingatombozivi kuti tiri kupesaniswa nani uye tiri kupesana nenyaya yei. Chimhamba vanomhanyisa zita raNelson Chamisa pamberi sokunge vanomusapota zvakanyanya, but vanonyatsoziva kuti Chamisa haakwanisi kuita order vanhu kuti vaite mastay away kana kuti vaproteste. Izvozvo anozviziva nokuti anoziva kuti Chamisa apa ane masecurity concerns ari serious okuti he cannot do that. So she rides on the name yaChamisa
for benefit yeagenda yake. Agenda yake ndeyekuti sheis supporting munhu anonzi Fortune Chasi for president. Saka anoziva kuti kana akaraita on the name yaChamisa, vanhu vakaita rally behind her, then she will introduce Fortune Chasi to the people vanenge vauya kucamp yake. I've got the proof. Kana achida, she can contact me, or whoever wants. I've got the proof yekuti she's campaigning for Fortune Chasi. But in public, she appears as if she's in the camp ya Nelson Chamisa. But she knows kuti at this stage, Nelson Chamisa is harmless in terms of kuti panyaya dzemaprotests nenyaya dzemastay away nezvimwe zvakadaro, ingangodzi public nuisance iri kuda kuti itwe naNageza. So kuna Nageza, vaNageza vaita problem yekuti now they are interfering with her plans naChasi. Saka the only other thing that she can do is to scuttle the plans aNageza by causing confusing and neutralizing foot soldiers ageza. Saka tikasanzwisisa izvozvo tinoramba tichitemana musoro. Isisi chedu chatinofanirwa kuti tiite sevana veZimbabwe ndechekuti kana tichifunga kuti this is an opportunity that Geza has opened for us and we need to use it for our own benefit, sevana veZimbabwe, regardless of where you come from, regardless of party yaunosupporta, regardless of any other thing, as long as usiri party yezvigananda, uchifunga kuti Geza avhura an opportunity for all of us, zvimwe zvese zvemabenefits zvese zvinozotaurwa later on, asi tamboshanda basa rekuti munhu aripo uyu anonzi Mnangagwa ambobva. Kana akanga abva, everything else will fall into place. Nekuti vana veZimbabwe kana takabatana tinogona kuonesana kuti munhu akati ari good pakati, munhu akati ari good pakati, ngatimisei apa, munhu akati ari good pakati, tisingachatarisani zvemapati, tisingachatarisani zvimwe zvese izvi zvekuti anobvepi nemaregion netribe nechii, taakungotarisa chete maskills vanhu vari on the ground. Saka chimama uyu siyanai naye, the more yatinotaura nezvake, the more yatinoita sokunge tiri kutomusimudzira nokuti tiri kutomuadvertisa, when really she has nothing to offer the people of Zimbabwe. Haana chaanokwanisa kuti atipe, uye haana chaanokwanisa kuti atiitire, save kuti chete ari kutoda kutosimudza agenda yake. Saka achita kuzanu kwacho, achita kunge ariko kwaNelson Chamisa, achita sekunge ariko kwaGeza, obva aita sekunge ariko. Zvese izvo zvari kungoitira kuti againe popularity, so that by the time she introduces munhu wake waari kuda kuti aite president, people will have followed, and some will follow blindly nekuti vanenge vaconvincwa kumashure uko kuti chimama ndiye anacho, ndiye ane .com rese, ndiye ane nyaya yese. But chimama haana nyaya, chimama haana any contribution yaari kuunza except confusion, chaos, and in the process ari kuda kungoti vanhu vangopesana. Ari kuita inonzi divide and rule, iya inoshandiswa naMnangagwa, ndo yaari kutoshandisawo, because she is part of the Mnangagwa cabal. But haasi kuda hake kuti kwaMnangagwa uko ndofunga she probably just wants the influence iri kwaMnangagwa. But munhu waari kuda kuti aite president chaiye ndiFortune Chasi.